Due to poverty, old women in Highfield found themselves trapped in the informal sector, trying to make the ends meet for their families. They spend most of their time washing worksuits for the mechanics at Gazaland. At their age, it is difficult for them to perform these duties, but their situations demand otherwise. Ndakatanga kuwacha mahovhorosi 1984 ndikarera vana vangu ndikasvitsa maform 4 vese ndikatoresa vakapinda makosi ndiri kuita basa rekungowacha mahovhorosi ndinowacha mahovhorosi taimbotora kumaindastry maindastry nokubva kwakaitwa mazuva ano ndobva inini tangongotora muno magazaland tichingotora tichingowacha hovhorosi imwe chete tichiita dhola towasha tovapa toaina tovapa votipa mari kuti ndirambe ndichisenza kudai ndiri kuona kuti vana vangu vasikana varume vavo havasiwo kumabasa vari kumusha mabasa ekumusha neemunhu zvakasiyana saka ndiri kungozviitirawo nokuona kuti ndikada kugara pamba hungu akanga tigarai mukomana asi nokuona kuti kwaari kure haagoni kunditumira zvandinoda zvakakwana iye zvino ndomwa mapiritsi ebp zvandomwa mapiritsi ebp mapiritsi ebp anotengwa haangopiwi vanhu mahara kana kumusha ikoko mapiritsi ari kuimamopo dzimweni dzenguva anoshaika ndobasa randinoita Gogoshamba expressed her desire to stop working but without someone to fend for her she cannot afford that luxury sereda asikire kuti dai tichadai tingadai takatonozorora kumusha zvino asi sesu vemapiritsi aizvoko ukangoregedza bedzi mapiritsi acho hauna nokutengera unotofa kudai tichiwana vane kuchengeta tingadai takatoregedza kukati zvino pavanotichengeta hapana sometimes the first challenge is from customers who take advantage of their old age resulting in not paying them atongona patiminetsana nayewo zvongokupo imwe ichirova kuti mari yacho dhora iroro idhora hovhorosi imwe inotongozorora isingaiwani asi imwewo hakari kuzokupo zvekuteta tonetsana